Ini ndinonzi Kudzanai Louis Mashingaidze. Ndiri mukuru wePafambidzanai Permaculture Center inowanika kuMount Hampden. Isu tinoita marimiro anonzi permaculture, zvichireva izvo kuti marimiro edu anoenderana nekusikwa kwakaitwa nyika naMwari. Hatishandise zvinhu zvakaita semafertilizer aya atinotenga, kana mbeu dzatinotenga, kana mishonga yatinotenga, because izvi zvakazosikwa nevanhu, asi isu takazoona kuti zviri kukuvadza vanhu nenyika. Saka permaculture, sekutaura kwandaita pekutanga, isu tinoti kana mbeu dzatinorima tinodzitora kubva muzvisikwa zvakaitwa naMwari, todzigadzira tichidziita kuti dziwande. Hatinyanyoshandisa zvinhu zvakaita sembeu dziya dzinonzi mahybrid kana maGMO. Aiwa, tinoda dzinongova idzo dzakasikwa naMwari. Saka pakurima isu tinonyanya kushandisa mupfudze yakasiyana siyana yatinoti iyo muchirungu organic fertilizer. Tine mhando dzakati siyanei dzatinorayiridza varimi vedu kuti vagone kudzigadzira nekudzishandisa. Ndopamuenzaniso zvakaita vamwe vanoziva makombosti. Isu tine inonzi bokashi, imhando yefertilizer inogadzirwa nevarimi, inoitawo kuti mbeu nevhu zvive zvakachengetedzeka, mbeu dzichikura zvakanaka. Ndowanzotaurira vanhu kuti isu hatifidhi mbeu, hatipe mbeu chikafu, asi tinopa ivhu chikafu. Ivhu ndo rinozopa mbeu chikafu. Tinoona kuti mafertilizer atinotenga aye anopa mbeu chikafu, haape ivhu chikafu. Saka zvazvinozoita ndezvekuti ivhu parinozosara, rinosara rachembera nezvinosariridzwa zvinosara muvhu. Asi ukakodza ivhu, ivhu iroro rinova neutano hwakanaka, roita kuti mbeu iwanewo kudya kwakanaka. Ndataura nezvembeu. Mupermaculture tinoitawo zvakare kuchengeta mhuka. Saka mhuka idzodzo dzinenge dzine kaukama nembeu. Semuenzaniso, tinoziva kuti ukachengeta mombe, mombe ichada kudya mashanga, mbeu ichadawo kudya manyowa. Saka isusu tinokoshesa ukama zvikuru hunoitika pakati pezvinhu zvinorarama munyika, nokuti ndo masikirwo azvakaitwa naMwari. Ndikapa muenzaniso wekuti hapana munhu akamboenda nemanyowa musango achinoita kuti miti neuswa zvikure, asi izvo zvinongokura zvega. Chii chinenge chichiitika? Chiri kuitika ndechekuti Mwari akasika kuti panodonha mashizha, maruva, chii, zvinoenda zvichinofidha zvipukanana zvinowanika muvhu. Zvipukanana izvo zvinobva zvaita kuti zviore, zvaora zvobva zvapa mbeu chikafu, mbeu yokura, yodzorera zvakare muvhu. Saka denderedzwa iroro rinokosha mukurarama kunoita mhuka nembeu. Saka isu ndo zvatinokopa, nekuti zvakagara zvatsikwa naMwari. Saka izvozvo zvinoita kuti tisave nezvinhu zvaakuitika mazuva ano zvakaita seclimate change, climate crisis, madisaster. Zvese zviri kubva panjere dzemunhu. Munhu ndiye ari kukonzera madisaster atiri kuona mazuva ano, nokuti tiri kufunga kuti takangwara kupfuura iye Musiki, asi kungwara kwedu kwaakutidzokera. Saka isusu tinokurudzira munhu wese anorarama kuti hatiteedzerei masikirwo akaitwa naMwari. Tinorarama kwenguva refu tisina zvirwere, tisina zvinotinetsa, tichidya kudya kwakanaka. Nofunga izvozvo zvinotibatsira zvakawanda. Paissue yemarket, zvinhu zvakarimwa nenzira yepermaculture zvine musika wakakura zvakadini chienzanisa nezvakarimwa nemafertilizer echirungu? Dambudziko ratiri kuita nderekuti vanhu havasati vanyanya kunzwisisa musiyano, musiyano wekuti ukaisa mushonga, hatidi kutaura ino mazita nokuti hazvibvumirwe, pambeu, mushonga iyoyo unogara mumbeu kazhinji kwenguva yakati rebei. And varimi vedu havagoni kushandisa mishonga mizhinji. Anotora mushonga, for example, unoshandiswa mucotton, wobva aisa hake mumbeu dzemugadheni. Toona kuti mushonga unogarisa mumbeu, yatinoti muchirungu residual effect. Munhu wopedzisira akudya muriwo une mushonga. Zvobva zvaenda kuti zvirwere zviti wandei. E, isusu patakakura tiri vadiki, tinoziva kuti vakuru vedu vanga vasina zvirwere zvawanda sezvaako iye zvino. Hapana ari kumbozvibvunza izvozvo kuti sei zvaakuwanda iye zvino. Zviri kubva mukudya kwatiri kuita nemarimiro atiri kuita. Saka ndosaka tichiti permaculture yakakosha zvikuru, nekuti inoita kuti nharaunda yatinogara, zvatinorima, zvatinodya nesusu vanhu tirarame upenyu hwakanaka. Pamarket muZimbabwe tine dambudziko rekuti economy yedu haisati yanyatsomira zvakanaka, saka munhu anongotsvaga chinhu chakachipa. Saka kudya kunoitwa nepermaculture kunokosha nekuti hakuna muchetura mukati. Kunoita kuti munhu ararame zvakanaka asina zvirwere. Saka market huru iri kunze kwenyika, nekuti vanhu vari kuzvikoshesa kuti kana uchidya zvinhu zvisina mushonga, zvinoita kuti utano hwako huve hwakanaka.